Masquerasi, Muria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Muria Zimbabwe takigira inyaya, irikupisa nyaya irikunetsa, nyaya buritswa ne one of my soldiers, vachitaura about the Geza revolution on how they can remove the regime iripo muri Zimbabwe. Pari matips ataurwa pachinzi mademo kana wana Zimbabwe wafunga mademo they should not expect kubatsirwa ne the regime muri Zimbabwe ngavasa expect kudefendwa nemasoja hanzi ngavaonekwa vachipinda mstreet vazumirire tingade kustangu wenyu tokunzwisai audio yatakuigirai mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Varume mandinakidza varume. Ndaona voice notes anosvika almost close to 15 evanhu vari kungotaura pano pagrupu vachitaura zvokuhla demonstration zvokuhla strike chete. Ndazobata kuti vazhinji vari pano kuinda kuSouth Africa hachisi chikonzero chinotsvaka basa. Yes, ndizvozvo I respect. Asi zvimwe zvikonzero zvevanhu vari pano pagrupu vakaenda South Africa iri nyaya yekuhla hurumende yomunhu nekuitiza, nokuti zvimwe zvotaurwa pano vari kutaura kuti chero havana kana solution kana kuti vagare vafunga kuti regime ichabva sei iyi. They concentrate on zvinogona kuitika zvavanohla and encouraging one another kuti this is what we fear, and then we cannot do this, we cannot do that, this cannot be done, this can't be done. Saramona group remboende. So how can you spend my voice notes and times data mutaura zvokuhla kuchallenge regime? Ako imunofunga kuti regime inokupai security, muchida kuibvisa kupai security, hakuna zvakadaro zvinoitika. As long as muchidemonstrata kuti moda kubvisa regime will never allow security. Imunoziva masystems emuZimbabwe kuti akamira sei. Imunoziva exactly kuti security sector yakacompromiseka zviri serious. Munozviziva kuti mukuru wepolisi anoappointwa on party lines, mukuru wearmy same, mukuru weCIO the same, mukuru weprisons, any form of security inoappointwa on party lines. Hakuna munhu appointwa asi from nowhere asiri muZANU-PF. Saka you guys can never even expect kana kutombogara mataura zvesecurity. Chokwadi chinotoripo ndechekuti security yacho ndimwi. Security yacho kana muri imwi ndo pamunofanira kugara pasi mudesigna kuti security tisu chirudzii. You see, ndogara ndichitaura ndichiti the first step yekuwina against varume ava kuva overall numbers. Good organization inogona mobilize vanhu munguva shoma inenge 1 hour kuti vazare mutown. 10,000 people vamobilize within 1 hour vazara mutown. Yes, handirambi kuti kunoridzwa pfuti, handizvirambizvo. Asi munhu kazhinji munoridzwa pfuti kana matangirwa muchinofesa vagara vaita ring fence nzvimbo yamunoda kudemonstratera ndopamuridzirwa, but vakasvika vakawana mavapo, you will then find kuti munova overall 10,000 people for the first 30 minutes to 1 hour. Vakawanda vanhu ivavo. Continuous mobilization up to 2 hours. Vachifunga utoita sei, vachiunganidza security yemasoja nemapurisa, then people coming from different parts of Harare or parts of town vachinozara, you know. Tega zichidirwa mane 20 mane 40,000 mutown, mane 50,000 mutown. Kana tangosvika panamba 50,000 nemadzako, hakuna security inoshuta munhu ipapo. Nokuti kune zvakawanda zvinhu zvatoitika, kune media inenge yatokavha kudhara, madiplomats from all over the world vese vari muZimbabwe vanenge vatokavha, mashoko anenge otosendwa from different parts of the world. Regime ichipo warning kuti vatevedze rule of law, vabate mademonstrators zvakanaka, vanzi magrievances avo. Chinonetsa ndechekuti pachenyu munokonana zvekuti moda kuzama kudemonstrata si vari 35, munongodanirwa faucet, mobahwa nefaucet 1 2 3 4 mosungwa namakavi moita sei mokanda marori kwenzi putseki
munokanda muchikurupi, good mobilization numbers count. Zvekukwai mofunga muchapiwa security, mopiwa naniko security hamupiwi. Chinodiwa is to overwhelm that security. Ndokana chikutaura ndichiti inini hakuna musoja kana mupurisa anopfuura mberi achirova munhu for 2 hours, vanhu vasingadzoseri. Mazvinzwa, vanhu mukaenjwa kurohwa for that 1 hour mukaramba muchiresista, kuresista hakusi kudzosera. But chandinoziva nechekuti munosvika paAfrica Unity Square, munosvika mogara pasi muri 10,000, mosimudza maplacards zvamunoda, moita sei, motaura zvamunoda, hamuna munhu wamunorohwa, hamuna domatisa munotsika. Maita saizvo vacharwa nemi for the next 1 hour muripo muchiresista, muchiramba kubva. Pamunongoita saizvo, the next thing is after 1 hour vanofona kumashefu twaumana vanhu varamba kubva toita sei. Pakuti toita sei ipapo maawa anodiscusswa iwaya, manambers anoramba achikura, manambers achikura saizvozvo uchaona kuti answer dzinonobudapo hadzina chokuita nokupfuurira mberi nokurwa kwavanhu, dzine chokuita nokuona kuti vanhu vobviswa sei mustreet. Ndopa uchatozoona kuti chero vamwe vanhu vamaifunga kuti havana basa muZimbabwe vane basa, vanofunga kuti vapera simba vaya havana kupera simba. You see, ndopa muchaona kukosha kwana Geza, kwana Chamisa, kana magona kuoverwhelma nokuti chava chamanya mapolitician kuzama kudiagnose the situation, and the only way to diagnose the situation is to approach even the opposition and say, guys, let's make a deal, let's help one another, tibudise vanhu ava mutown, tigoti tisettle nyaya dzakadai. Ipapo kuona vangoita saizvo mahwina. And kana zvangu, and chandinoziva ndechekuti kana security ikaoverwhelmiwa, pane zvinhu kune nyaya dzinotyiwa namagenerals dzamusingaziva rume. Just listen to me. Kana pane one thing zvinotiwa namageneral vanoziva kuti tikaita genocide, ukavona tikazopindirwa nemaforeign forces, for example, ngangopa example, ukaona maita munyama wokutumirwa maamerican forces, mabritish forces, vakazouya kuzonyaradza kustopa bloodshed yamune maita, zirai kuti ZDF commander unobahwa, Air Force commander unobatwa, National Army commander anobatwa, president commissioner unobatwa, mkuru wamapurisa unobatwa, vese vanoenda kuInternational Criminal Court. Saka vakomana vava zviya vanokutyisai kuti mufunge kuti havazvityi. Those guys vanotya nyaya dzeya, and mukava overwhelma in numbers like what I'm talking about. And kana munodemonstrate, kana mafunga zvokuda kuti mudhile neregime iyi, hamusweri muchiita Robert Mugabe Square, kunodii? Munopinda mutauni imomo mazviri, moenda ipo pamunhu mutapa pana maofisi ehurumende chaipo pamunosvika munodi monopicha, hamuindi kutopicha kusango kana kudemonstrate. Saka mukaziva izvo varomeka, zvichakubatsirai. Mbodzorai pfungwa guys, mumboita zvivindi, toziva kuti makatiza maitya. Yes, I know kuti muri kutsvaka mabasa eko, muri kushanda, that we respect because muri kuchengeta mhuri, nesuwo muri kutichengetawo zvakare. Tikauya South Africa iko munotora motichengeta, but varume kana mataura nyaya dzokuda kubvisa regime, varume dzodiwa kuorganizer security yedu tisu. We are our own SADC, we are our own security, and I will insist on that.